ndotsvaga imimi moga moyo wangu nomusuwa nditarise Jesu Mwari wendi nyaradzei. Good morning, Gertrude. Good morning, Zim Hassel Kona. Pastor Tsitsi, good morning. Nice to see you. Munhu waMwari ari pano. Good morning, Kudzai. Atel, good morning. Andrews, good morning. Gertrude, good morning. Grace, good morning. Welcome to SIS MELLY's Diaries. My name is Yokozuna. I feel so honored and privileged kutenderwa kuya kuzoita morning devotions on SIS MELLY's platform. Edzai, good morning. Francesca, good morning. Catherine, good morning. Maina, good morning. Rocky, good morning. Mary, good morning. Mary Z, MIP, good morning. Mwari vatitire zvakanaka. Yolanda, good morning. Stacy, good morning. It's a blessed Sunday. Happy Sunday to everyone. Beauty, good morning. Tichigadzirira kuenda kuchechi. Happy Mo, good morning. Cool wa Jesu, good morning. Francisca, good morning. Mavis, good morning. Violet, good morning. Muhlanga, good morning. Chako, good morning. Ndotsvaga imimi moga moyo wangu nomusuwa nditarise Jesu Mwari weti nyaradzei. Ndlovu, good morning. Kathy, good morning. Munashe, good morning. Haiwa ndotsvaga imimi moga. Emelda, good morning. Lindiwe, good morning. Chennai, good morning. Rudo, good morning. Sharon, good morning. Ndotsvaga imimi moga moyo wangu nomusuwa nditarise Jesu Mwari weti nyaradzei. Haiwa ndotsvaga imimi moga moyo wangu nomusuwa nditarise Jesu. Betty, good morning. Margaret, good morning. Charlotte, good morning. Haji, good morning. Taurai, good morning. Kudzai, good morning. Fortunate, good morning. Haiwa Mwari weti nyaradzei. Haiwa ndotsvaga imimi moga moyo wangu nomusuwa nditarise Jesu Mwari weti nyaradzei. Dube, good morning. Netsai, good morning. We thank you, Father, for the divine favor. We thank you, Father, for your unstoppable grace upon our life. Mazvita Mwari matimutsa nyama nemweya zviri pamwe. Shumbresa, how are you? I'm not SIS MELLY, but I'm Charlene Chirimo oro Yokozuna we Zimbabwe on the platform of SIS MELLY's Diaries. Many blessings which I proclaim pamsoro pa SIS MELLY mangwana nano. Chimama, good morning. Muko
Chair, good morning. Chiedza, my mom, how are you? Amai Maka, how are you? Lizzie Gideon, how are you? We thank you. We thank you for coming. We thank the grace of God that allows us to worship this morning. Pane varara vasina kumuka. Mendi, how are you? Pin your number. Okay, let me pin my let me just say it out. 083-303-4032. That's my number. 083-303-4032. That's my it's a South African number. 083-303-4032. Or you just go to my page Rakanzi Yokozuna we Zimbabwe. You see there is my number there. Sibusisiwe, how are you? Chioniso, how are you? Messi, how are you? Tracy, how are you? Sharon, how are you? Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Let me go straight into the word of God. Mwari vachitichengeta. Before we make our prayer, I normally want to say the word of God. Then pana handiziva amainga zveshuwa ndina amainga musatukana. Is it Lily Enorolia musatukana zveshuwa ndinonzi amainga. Let me read Anita, how are you? Let me read the word of God. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Veduwe mwari wakanaka. Faith, good morning. Happy Sunday to everyone here. Sure. Sing munoshamisa ndimi Messiah. Wara munoshamisa. I love that song. Oh my God. Song hiyo inongonditira zvakanaka. Ndinobva ndanzwa kushamisa kwa Mwari. Ndinobva ndaona kushamisa kwa Mwari. Wara munoshamisa. Ndimi Messiah, aiwa munoshamisa. Ndimi Messiah, ona makatsendeka. Ndimi Messiah, makatendeka. Ndimi Messiah, ona mandishamisa. Ndimi Messiah, mandishamisa imimi. Ndimi Messiah. Vanosamisa mani Mwara. I can see P. Rosie Jobek Rana. Nice to see you in the house. Alice, good morning. D. Masika, good morning. Modesta, good morning. Let me read the word of God. Natasha, good morning. Jesu vanoshamisa. I love that song. Like, hey, Mwari, when I look at myself, ndinoona kushamisa kwa Mwari. Yuvoni, good morning. Our theme scripture for our prayer today is from Luke chapter 1, verse 18. Jane, how are you? Luke Makombe, how are you? Luke chapter 1, verse 18. Luke chapter 1, verse 18. Pane nyaya yemurume anonzi Zakaraya. Amen. Zakaraya pane paanosvika mu prayer room, paanopinda mu prayer room. Dion, how are you? Apinda mu prayer room. Anosvika paanonamata. Thank you so much for jotting down the verse, my mom Chiedza. Thank you so much, Susan, for jotting down the verse. May God bless you to help each other to preach the word of God on this platform. Zakaraya anosvika paanopinda muimba yekunyengetera.
mangwanani ano zvikada hauzi kupinda zvako mimba yekunyengetera, but kuna vanhu vari kukuona uchinyengetera, kuna vanhu vari kukuona uchifasta, kuna vanhu vari kukuona uchienda kuchechi, kuna vanhu vari kukuona uchiuya pamaplatform anoparidzwa shoko raMwari, pana vanhu vari kukuona uchikwira nekudzika uchitsvaka chiso chaMwari, kuna vanhu vari kukuona uchiita zvinhu zvaMwari. Yekuonekwa navanhu uchiita zvinhu zvaMwari haina kutangira pauri, nokuti kunyangwe Zakaraya chaiye anosvika paanoti vanhu vanomuona apinda muimba yemukati achinyengetera. Zakaraya paanopinda muimba yemukati achinyengetera, anosvika paanowanirwa nyasha dzekuti anoita encounter with God. Mangwanani ano paunosvika pakunyengetera, mangwanani ano paunosvika pakunyengetera, ndiri kuda kuti nyasha dzaZakaria dziwe muupenyu hwedu, dzekuti titi patinonyengetera tinoita encounter with God. We have to be encounter with Jesus. Zakaraya anoti apinda muimba yekunyengetera, anosvika paanoudzwa mangwanani ano. Mangwanani ano pana anofanira kuudzwa. Zakaraya anosvika paanoudzwa kuti mukadzi wako achaita mwana. Mangwanani ano pana anofanira kutaurira, pana anofanira kuudzwa kuti gore rino uchatenga mota, gore rino uchavaka, gore rino vana vachachata, gore rino uchawedzerwa mari, gore rino utano hwako huchadzoredzwa panzvimbo, gore rino uchaita zvinogara zvakadaro. Nokuti Zakaraya anoti apinda muimba yekunyengetera anoita encounter with God. Mangwanani anoita Mwari wekudenga, I need this grace from like what you did to Zachariah when he started praying. Mwari wekudenga makamupa answer yake, but mangwanani ano parikuda vanoteerera vanoita following the instructions. Zakaraya anoti ari muimba yekunyengetera anonyengetera ogoita encounter with God. Paanoita encounter with God anoudzwa kunzi mukadzi wako achaita mwana, but Zakaraya paanoudzwa kunzi mukadzi wako achaita mwana akaudzwa kuti uchanyarara. My God, my God, zvakaoma sei kunyarara for 9 months. Zakaraya anoti apedza kunyengetera, anoti achibuda aita encounter with God, akabuda asasagoni kutaura, akabuda asasagoni kutaura, and people they were waiting to hear what Zachariah zvaakasangana nazvo ari muimba yekunyengetera. Mangwanani ano pana akakuvhurira ziso kuti zvawatsanya kudai, zvawanamata kudai, zvawasidha kudai, zvawawerenga shoko kudai, zvawanamata kudai, so chiko chiri kuitika muupenyu hwako. Asi mangwanani ano tiri kuda nyasha sedza Zakaraya. Zakaraya anotaita encounter with God. Mwari vanomuudza kuti uchaita mukadzi wako achaita mwana, asi iwe uchanyarara. Asi kana we zvakaoma kunyarara for 9 months, iwe waudzwa chinhu chaunga uchitsvaga, iwe waudzwa chinhu chaunga uchida. Asi mangwanani ano tiri kuda vanorasisa devil neinformation. Do you know that devil works with the information? My God, do you know that God works with the information? Nasi kuchema kwa urukuita, it's because devil knew your information. Mangwanani ano munoziva why ndiri kuti devil works with the information. Mazuva akazvarwa mwanakomana vaitofamba vachibvunza vachida information kuti azvarirwe piko mwanakomana. Mangwanani ano pane mukadzi anofana kunyarara, mangwanani ano pane murume anofana kunyarara. Tiri kuzviziva kuti uchavhura company, tiri kuzviziva kuti uchaenda kuUK, tiri kuzviziva kuti uchatanga chechi yako, tiri kuzviziva kuti you are opening up your business. Asi chandiri kuda kukuudza mangwanani ano kuri kudiwa vana Zakaraya vanoti vaudzwa kunzi uchaita mwana vanobvuma kunyarara. Mangwanani ano pane mukadzi anofana kunyarara, mangwanani ano pane murume anofana kunyarara, so that you can hold what God has give you. Nekuti dai Zakaraya akaputsa agreement, I don't think so kuti mwana vaimubata.
mangwanana anopiwa simba rekunyarara, mangwanana anoiswa matomu pamuromo wako. Tiri kuda vakadzi vanonyarara, tiri kuda varume vanonyarara. Taneta navanhu vanoisa zvinhu pamafacebook, taneta navanhu vanoisa zvinhu pamastatus. Wangoudzwa so, hausati wachibata, asi wangoudzwa wakutotanga kulikisa information. Tiri kuda vana Zakaraya mangwanani ano, tiri kuda vana Zakaraya mangwanani ano vanogona kunyarara. Dzingisa muromo wako, ita Mwari wekudenga, ndiri kuda kunyarara, ndiri kuda kunyarara. Kusvika ndabata mwana wangu, kusvika ndabata mwana wangu. It wasn't easy for Zakaraya, 9 months akanyarara. Asi ita Mwari wekudenga, ndinoda kunyarara, ndigonesei ndinyarare. Mangwanani ano pari kudiwa mukadzi anoda kunyarara, mangwanani ano pari kudiwa atete vanoda kunyarara. Iye kunzi mwana ari kuda kuroorwa, mangonzwa kunzi mwana ari kuda kuroorwa, ko indawa kutaura mangonzwa kuti kuri kudiwa vanhu kudiaspora, maisa mapepa ikoko, ko kutaura kwabvepiko. Tiri kuda vanonyarara kusvika vachibata, tiri kuda vanonyarara kusvika vachibata. Tiri kuzviziva kuti maka-applya visa, maka-applya mapepa, maka-applya kambani, ko kutaura kwabvepiko. Tiri kuda vana Zakariya vanoti vatoudzwa kunze mukadzi wako achaita mwana, asi ndinoda kukuudza zvichaita papo. Mukadzi wako achaita mwana, achaita pamuviri, asi iwe uchanyarara. Pana anofana kunyarara mangwanani kusvika wachibata. Dzidza kunyarara mangwanani. Devil works with the information. Zvikada imba yako nhasi iri kuparara nekuda kwekutaura kwawakaita, zvikada nhasi kambani yako iri kutaura nekuda kwekutaura. Zvikada nhasi vana vari kushungurudzwa nekuda kwekutaura. Your things are not going well, my things are not going well, nekuti ndakataura. Asi mangwanani ano Jesu weNazareta, ndauya pachimberi pechigaro chenyu chenyasha kuti Mwari andidzidzisei kunyarara. Ndinoda kunyarara saZakariya, ndinoda kunyarara saZakariya, ndinoda kunyarara saZakariya. Zakariya akanyarara for 9 months. Ukatoiverenga zvinonzi akabuda kutaura nemasign language. It's not easy guys kuti usingagone kutaura nesign language wogotanga kuchiudza vanhu nesign language. Kuna vanhu vakawanda vakada kuimpressa vanhu nekuda kuvaudza nezvavasangana nazvo, asi tiri kuda vanhu vakaita saZakariya. Though he was happy that he was encounter with God, akaudzwa kuti uchaita mwana, asi kana haina kumira mushe yekuudzwa kunzi uchaita mwana. Asi pari kudiwa vanodzidza kunyarara, pari kudiwa vana Zakariya wekuti even aiva ane joy, aiva ane happiness yekuti mukadzi wangu achaita mwana, asi it wasn't easy for him kunyarara. Mwari we, tigonesei Mwari, tigone kunyarara, tigonesei Mwari, tigone kunyarara. Nasi tiri kutsema nekuti hatisi kugona kunyarara. Mwari we, tibatsirei nekuti hatisi kugona kunyarara. Mwari we, dzingisai muromo wangu nekuti handisi kugona kunyarara. Nasi Mwari we, ndinogara ndichitsema nekuti handigoni kunyarara. Nasi ndinogara ndakashungurudzika nekuti handigoni kunyarara. Nasi handina mufaro nekuti handigoni kugara ndakanyarara. Mwari ndidzidzisei ndigone kunyarara. Mangwanani ano pari kudiwa vana mai vanonyarara, pari kudiwa vana baba vanonyarara, pari kudiwa vakomana vanonyarara, pari kudiwa zvisikana zvinonyarara, kuri kudiwa vana tete vanonyarara, kuri kudiwa shamwari dzinonyarara, kuri kudiwa vakoma vanonyarara. Wagona were kunyarara mudikani kusvika wachibata? Pari kudiwa Zakariya pano akapedza 9 months akanyarara. Mwari wekudenga, pari kudiwa vanonyarara, pashota vakanyarara. You know what? Devil works with the information. Pakazvarwa mwanakomana waMwari vaitofamba vachibvunza abarirwe piko. Mangwanani ano pane vari kutsema Jesu nekuti hatina kugona kunyarara. Pane takarasikirwa namabasa, takarasikirwa namamarriage, takarasikirwa nemufaro, takarasikirwa navana, takarasikirwa navabereki, takarasikirwa nemajob opportunity, takarasikirwa namavisa, takarasikirwa
namakampani nekuti takatadza kunyarara. Asi mangwanani ano Mwari tinoda mweya wechikuriri wamakapa Zakaria. Wakati Zakaria apinda mimba yekunyengetera akaita encounter with you. When he did encounter with you makamuudza kuti uchanyarara. Chokwadi Zakaria Mwari akanyarara kusvika abata mwana. I know it's not easy for 9 months to being quiet. Asi Mwari ndinoda mweya wechikuriri. Ndipei mweya wechikuriri kusvika ndachibata Jesu, kusvika ndachibata Mwari we, kusvika ndachibata Mwari we, kusvika ndachibata Mwari we, ndigone kunyarara. Pana ana mai vanofana kunyarara pano, pana vakomana vanofana kunyarara, pane mhuri inofana kunyarara, pane kereke inofana kunyarara, pane nyika inofana kunyarara. Mwari wekudenga, no matter what the people are waiting for, kuna vanhu vakamira kuti vanzwe the results, but I'm not going to speak out, but I'm not going to speak out. Kuna vanhu vakavhurira maziso kuti zvinoperera kupiko, zvaapinda apa achabuda seiko. But God give me grace to be like Zachariah. Even might I encounter with him. Makamuudza kuti mukadzi wako achaita mwana, asiwe uchanyarara. Mangwanani ano ndinoda kunyarara, mangwanani ano ndinoda kunyarara, mangwanani ano ndigonesei ndinyarare, mangwanani ano ndigonesei ndinyarare, mangwanani ano ndigonesei ndinyarare, mangwanani ano ndigonesei ndinyarare. Mwari wekudenga, Mwari wenyasha, Mwari wenyasha, dzingisai muromo wangu Mwari, dzingisai muromo wangu Jesu, dzingisai muromo wangu Mwari we. Chaparadza dzinza rekwedu kutaura taura Baba, kutaura taura tsangamire. Chaparadza nyika yekwedu kutaura taura Mwari we. Chaparadza mufaro wangu Baba kutaura taura Mwari we. Chaparadza kereke yekwedu kutaura taura Mwari we. Chaparadza marriages kutaura taura Mwari we. Tidzidzisei Mwari we. Chaparadza makampani kutaura taura Mwari we. Tibatsirei mangwanani ano tigone kuita saZakaraya. Mataura naye Mwari, makati mukadzi wako achava nemwana, asi uchanyarara kusvika wachibata. Mangwanani ano tinoda kuchibata, mangwanani ano tinoda kuchibata, mangwanani ano tinoda kuchibata Jesu. Tigonesei tigone kuchibata, mangwanani ano tinoda kuchibata. Tiri tega tigone Mwari, tiri tega tinorasika. Tigonesei muchinda werugare, tigonesei tigone kunyarara, tigonesei tigone kunyarara. Tinoda kunyarara mangwanani ano, tigonesei tigone kunyarara Baba, kusvika tachibata Mwari we. Tigonesei tigone kunyarara Mwari. Tinoda kunyaradzwa nemi Mwari, tigone kunyarara Baba, sezvakaita Zachariah. Makatomutaurira mukati mukadzi achava nemimba, asi iwe uchanyarara. Mwari we, pane zvamakatiudza Baba, mukati vana vacharoorwa gore rino, mukati vana vachapasa gore rino, mukati vanhu vachatenga masitenzi, mukati vanhu vachatenga motikari, mukati utano uchadzoreredzwa panzvimbo, mukati makampani achavhurwa. In the process, Almighty God, may you help me to shut up my mouth, may you help me to shut my mouth. Mangwanani ano Mwari we, tigonesei changamire, tigonesei Jesu, tigonesei Mwari we. Chaputsa musha yedu kutaurisa, chaputsa mufaro yedu kutaurisa, chaputsa kutaura Mwari we, chanyanya muupenyu wedu kutaurisa. Baba we, tigonesei tinyarare, tigone kunyarara Mwari, tigone kunyarara. Sezvamakaita kuna Zachariah, makatomuudza kuti mukadzi achaita mwana, asi Mwari we makati uchanyarara. Kunyangwe vanhu vanga vakamumirira pamukova vachida kunzwa the information, asi Zachariah akabuda asasagoni kutaura. Mangwanani ano pana anofana kunyarara kuti chinhu chake achibate. Mangwanani ano pana anofana kunyarara kuti blessing yake ibudirire. Tigonesei Jesu.
Makanaka Mwari we, makanaka Jesu, chaita kuti nyika iparare, kutaurisa Mwari we, pane mumwe akatorasikirwa nebusiness opportunity, nekuti wakanga watongoudzwa, asi hauna kugona kunyarara, asi mangwanani ano Mwari we, tauya neshoko, tikati tidzidzisei tinyarare, tidzidzisei tigone kunyarara, tidzidzisei tigone kunyarara, tidzidzisei tigone kunyarara, tidzidzisei tigone kunyarara Mwari we, tidzidzisei tigone kunyarara. Isai matomu pamuromo yedu Mwari, kusvika tachibata, kusvika tachibata Mwari we, kusvika tachibata, tinoda kuchibata Mwari, asi tidzidzisei kunyarara, tidzidzisei kunyarara Mwari we, tidzidzisei kunyarara, tinoda kunyarara Jesu, tinoda kunyarara mangwanani ano, tidzidzisei kuti tigone kunyarara, tinoda kunyarara mangwanani ano, tinoda kunyarara mangwanani ano. Our theme scripture of today, it was Luke chapter 1 verse 18. That was our theme scripture of today. Luke chapter 1 verse 18. That was our theme scripture of today. Luke chapter 1 verse 18. Tidzidzisei kunyarara Jesu, tidzidzisei kunyarara mangwanani ano. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sakamandarabo sumanda. Siketerere bauso kondororo basa. Sikatarara boso konderere basa. Reba shimandarara boso. Rikatara boshi manderere bose. Rika mandarara boso. Rikateterere bosa. Mererere bosu katararabase, rikata mandararabose, simemenderere bosu mandiarabase, rikatararaboso kotorarabose, ye narabasa kandararabose. Tigonesei Mwari we, tigonesei tigone kunyarara, tigonesei Jesu tigone kunyarara, tigonesei Mwari we, tigonesei Baba, pana vakarasikirwa namabusiness opportunity, nekuda kwekutaura taura, Mwari we, asi tatine nyasha dzamakaitira Zakaraya, makati Zakaraya apinda muimba yekunyengetera, makaita encounter with him, mukati mukadzi wako achava nemwana, asiwe utsanyarara, kunyangwe vanhu vakanga vakamira panze vachimirira information from Zakaraya, asi Zakaraya akati abuda muimba yekunyengetera, akabuda asingagone kutaura. Mangwanani ano pari kuda vana baba vasingagone kutaura, mangwanani ano pari kuda vakadzi vasingagone kutaura. Mwari we, tipaiwo mweya wekunyarara, Mwari we, tipaiwo mweya wekunyarara, kusvika tachibata Mwari we. Zakaraya akanyarara kwe9 months, kusvika abata mwana wake, Zakaraya ndopa akazotanga kutaura. I know zvinorwadza vana mai, it wasn't easy for Zakaraya to keep quiet for 9 months, but mangwanani ano kusvika tachibata, kusvika tachibata Mwari we, tipei simba rekuchibata.
kusvika tachibata Mwari we, kusvika tachibata Jesu. Tidzidzisei kunyarara Mwari. Tinoda kunyarara kusvika tachibata. The devil works with the information. Mwari we, information inobva mumuromo medu. Asi mangwanani ano Mwari ndidzidzisei ndigone kunyarara. Mangwanani ano Mwari we, ndidzidzisei ndigone kunyarara. Mangwanani ano Mwari we kudenga, dzidzisai mhuri yekwedu igone kunyarara. Mangwanani ano Mwari we, dzidzisai kereke yekwedu igone kunyarara. Mangwanani ano Mwari we, dzidzisai vana vekwedu vagone kunyarara. Kusvika tachibata, kusvika tachibata. Tinoda kuchibata mangwanani ano. Tinoda kuchibata Baba. Thank you, Father. Mazvita Jesu, mazvita Alpha na Omega, mazvita munhu mukuru, mazvita Changamire. I bless your name. We glorify your holy name. We exalt your name. We thank you, Father. Amen and amen. Miri yose ngaipiwe kuna Jesu. We give you all the glory. We worship you, Almighty God. We honor your presence on this platform. We honor your presence mudzimba dzedu, mukereke yekwedu, munyika yekwedu. Mazvita Mwari, mazvita Changamire, mazvita nekusangana nesu, mazvita Mwari wekudenga, mazvita Mwari. Matidzidzisa kunyarara muzuva ranhasi, matidzidzisa kunyarara muzuva ranhasi, matidzidzisa kunyarara muzuva ranhasi. Tinokutendai Baba, tinokutendai Changamire. Amen. Hallelujah. Amen and amen. May the congregation say amen. Amen. Thank you so much, guys, for coming through to SIS MELLY's platform. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakuchengetei. Dorothy, Mwari akuitire zvakanaka. I can see you are sharing. Thank you all for coming. Mwari vakuchengetei spiritually and materially. Mwari vagone kuti tinyarare. Tingogone kunyarara, guys. I don't know why. Mwari vari kungoti ngatigonei kunyarara. Waita encounter with God, pane zvawapromiswa. Maybe some they will think kuti encounter yandiri kuita ndeye kuti ndiri muprayer mangu. God speak with anyone. God can send someone, a destiny helper, kuti chiedza ndoda kukupa 5,000 yekuti utange business, but ndichakupa muna December. Just keep quiet until wachibata. Mwari anouya, Jesu anotaura nevanhu vake nenzira dzakasiyana. Dorothy, mwana wako ari kuroorwa. Just keep quiet
kusvika mwana arorwa. Pana vanhu tiri kutadza kubata zvinhu zvakawanda nekuda kwekuti taudzwa asi hatisi kugona kunyarara. The devil works with the information. The devil works with the information. Vanhu vakawanda tiri kurarama life yatatisiri kufanira kurarama nhasi. But because takataura, the devil work with that information and it destroys our destiny and it destroys what we are about to achieve. I think we know pane vamwe vanhu mumhuri wekutoti mapapers ake agadzira mapepa ake arida kuenda kuUK, anaenda kuAustralia, ada kuenda kupi. Then people they vanolikisa information. Munhu anogona kutanga kupenga so. Uri kuda kugadzirira kutora license yako. Uri kugadzirira kuda kutora license yako. You start telling people. Unoshaya kuti wasvika kumadhiramu kuya unotanga kuona dzungu, kuita dzungu, kutadza kubakidza mota, kustarta motikari kudai so. The devil works with the information. Mwari ngavatidzidzise tigone kunyarara. Nasi vanhu vakawanda, we might not talk about what we are about to do, but tinotora namapikicha togoisa pastatus. Mastatus akuadza vanhu. Facebook yakuadza vanhu. Maideas akabiwa chokwadi nekuti ndakatadza kunyarara. The devil works with the information. May God help us kuti tigone kunyarara. Just imagine Zakaria anga akatoudzwa kunzi mukadzi wako achaita mwana, asiwe uchanyarara for 9 months. Weduwe handi nyore kunyarara for 9 months. Weduwe handi nyore kunyarara for 9 months. Just imagine kuti baba vodzoka ku prayer room havachagoni kutaura, vakutaura nemasign. It wasn't easy. Asi mwana achingozvarwa chete, Zakaria akatanga kutaura. Mangwanani ano paunenge wabata chiro chako, license yako ya mumaoko, motikari yako waipaka, matitle deeds ako wanawo. Ah, my God. Mwana apasa chikoro, mwana graduate, mwana wanabasa, mwana arorwa. Ah, Jesu we Nazareta, ipapo chivurai muromo wangu. Iye kumirirwai vanhu vachida kuziva results ako, haina kutanga newe mudikani. Nokuti Luke chapter 1 verse 18 inotonzi Zakaria apinda muimba yemukati yekunyengedhera. Vakanga varipo vanhu vakanga vakamira panze vachida kutonzwa kuti zvawabuda wanzweiko. Variko vanhu vakamirira kuda kunzwa nyaya dzako. Variko vanhu vakamirira kuda kunzwa nyaya dzako. Asi ndinoti Mwari wekudenga, ndigonesei ndigone kunyarara.
Tidzidzisei tigone kunyarara mangwanani ano. Tidzidzisei tigone kunyarara. Amen and amen. From today, oh Lord, help us to keep quiet. Dzingisai muromo wangu Baba, muromo wangu ngaudzingiswe. Isai matomu pa muromo wangu, isai matomu pa muri yekwedu, isai matomu kunyika yekwedu, isai matomu pa vana vangu Mwari we, isai matomu kudzinza rekwedu Mwari. Amen and amen. We glorify your name. Yes, we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. We exalt your name. Yes, we honor you. Lord, you are wonderful. You are the Messiah. Makatendeka ndimi Messiah. Makatendeka ndimi Messiah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Ndimi isewemba ino tona matsa mama tonga imairi. Ndimi isewemba ino, ndimi isewemba ino tona matsa baba tonga imairi. Jesu, uyai mutonge, uyai mutonge, isewemba ino, tonga imairi. Jesu, uyai mutonge, uyai mutonge, isewemba ino, tonga imairi. My God, uyai mutonge mangwanani ano, uyai mutonge Jesu, uyai mutonge Baba, tongai, tongai Mwari we, tongai, tongai.
If I get tired along the way, you give me power to press on. Jesus in me, He has never failed me yet. If I get tired along the way, He give me power to press on. Jesus in me, He has never failed me yet. My God, He brought me this far, not to leave me when my friends and my loved ones, they're nowhere to be found. He's always closer. No. The devil is a liar. He will God roll over me. No. Amen and amen. Muri mutsvene. Mutsvene makatendeka. Aiwa mutsvene makatendeka. Mutsvene makatendeka. Mutsvene makarurama. Nzeupi akachema nemi wamusina kunyaradza. Aiwa mutsvene makatendeka. Mutsvene makatendeka. Mutsvene makarurama. Mutsvene makatendeka. I'm happy to see you, my brother. Trust Him. May the good, gracious God keep you safe and keep you well. Mwari vakuchengete. Mwari vakuchengete iwe nemhuri yako. Mwari vakurwire. Mwari vakusimudzire. Thank you, Father, for the divine grace upon our brother. Trust. Ndinongoti Mwari ngavakuchengete. Hanzisisiyoko chimboimbai cover me, Lord. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter, cover me, my Lord. Cover me, Lord. My God, riyo ndakarwimba ndiri muchipatara iri. Maiwe zvangu Mwarimi. Cover me, my Lord. Under your shelter, cover me, my Lord. Cover me, Lord. Munozva rweri. Ndakati ndasununguka mwana. Vana vari kunesari. Uchinyatsoona kuti muno munesari hamuna kumira zvakanaka. Ndichinyatsoona kuti muno munesari hamuna kumira zvakanaka. But ndakangonzwa mandiri mairamba muchingoimba this song. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Under your shelter, cover me, my Lord. Cover me, Lord. Under your shelter, cover me.
cover me, my Lord, cover me, Lord. My God. Hey, Mwari wakanaka. Zinyoni, what's wrong with you? All is well. We pray for you, divine health. May God restore your health. May God restore your health. Every sickness, we bind it in the name of Jesus. Every pain, we bind it by the blood of Jesus. We soak your body in the blood of Jesus. Tataura ropa ra Jesu. Tataura ropa ra Jesu pamsoro pazinyoni. Tataura ropa. We speak the blood of Jesus upon your body. Tinotaura kupora mangwananano. Let healing reign upon your body in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you so much. Thank you so much. Hey, let our family be covered by the blood of Jesus. Let your working place be covered by the blood of Jesus. Let your kids be covered by the blood of Jesus. Pauchabuda mangwananano, uchienda kuchechi. May you be covered by the blood of Jesus. Pauchachikaira motikari yako, may you be covered by the blood of Jesus. Pachataura muromo wako ngautaure zvinokudzisa Mwari. My God, miromo yedu ngaitaure zvinokudzisa Mwari. Jesus. Baba itai muromo wangu. Baba itai muromo wangu. Uwe marimba yenyu. Pane zvose zvandingareva baitai muromo wangu. Uwe marimba yenyu. Baba itai makumbo angu. Babai itaiwo makumbo angu. Afambire basa renyu. Pane zvose zvangafambire baitai makumbo angu. Afambire basa renyu. Amen and amen. For those who watched me for first time, I'm Yokozuna, Zimbabwe. I've got my page. You can please come and follow my page and kindly like my page. Thank you so much once again, SIS MELLY, for allowing me to come and preach here. Not preaching. One day I'll come and preach. Not doing the devotions. Me, I come here to do the devotions. The devotions. Morning prayer. To start our day with prayer. Dedicating our day in prayer. Mwari wakanaka. I feel so honored. SIS MELLY kundiunza pa platform pavo. Kuti ndiuye tichinamata tichibatsirana. Mwari vakuitirei zvakanaka. Neniwo regai ndigadzirire ndiende kuchechi. We'll meet later to my page Yokozuna Zimbabwe. After ndadzoka zvangu kuchechi, you can come and join me there. Tichingotaura zvedu nyaya. Chimama, God have granted your heart. I will help you to pray also. Zvochoko adikani, munozwa kuti mamwe mabasa soka ekuti unenge wakutadza kuenda kuchechi kunosangana nevamwe. Zvinorwadza. I know that pain dear yekushanda Sunday, but iwe uchinyatsonzwa mwoyo wako kuti unoda zvekunamata, unoda zvekuenda kuchechi. You are welcome, Prudence. You are welcome, Prudence. Mbiri yose tinoipa kuna Jesu. Ndiwo zvoshamisa. Ndiwo zvoshamisa.
Thank you so much Kudzai. Thank you so much. Mbiri yose tinoipa kuna Jesu. Thank you so much Nyaradzai. Nyaradzai, all is going to be well with you. Mwari vachavhura mukova vakavharwa. I speak a blessing upon your life, Nyaradzai. May God open the door which the devil has shut down. May God open that new door for you. Amen and amen. Thank you so much, Fortunate. Mbiri yose kuna Jesu. Mbiri yose kuna Jesu. Amen and amen. Amen and amen. Thank you so much, Dorothy. Thank you so much. May God bless you. Evans Piri. Is it Evans or Ganingoti Piri Ningaverenge? Pray for me. I'm not well. May you be healed in the mighty name of Jesus. I speak healing right now to reign upon your body. Nezita nero para mambo Jesu. Thank you so much, Sidin. Thank you so much. You are welcome. You are welcome. Mashumba, thank you so much. Mbiri yose ngaipiwe kuna Jesu. Let me sing this song. Ndaiwana hama yakanaka, ndaiwana hama ine rudo. Pray for the divine protection for myself and my children. Yes, we need the divine protection. You are welcome, Netsai. Thank you, Sisioko. Munondi komporera. Mbiri yose ngaipiwe kuna Jesu. Zvakao. Ndiani anzi nachido Sisioko. Ndinokumbira Mungu. All is well, my dear. Chido uya Queen Box. Kwangwanzwa. Uya Queen Box. Don't worry, we'll pray about that. All is well. Uya Queen Box. Then Zwara Chora October. We will fast about it and we pray. Zwara nenda mwana ku theater. Or before even maybe we will pray for God intervention. For God intervention. Yes, Piri, that's thank you so much, Margaret. Thank you so much. Mbiri yose ngaipiwe kuna Jesu. Regai ndichi ndinganonoke guys kwenda ku church. I love you all. Don't forget, I'm Yokozuna we Zimbabwe. I've got my page. Many thanks to SIS MELLY vanondiunzawo pa platform yawo hombe. Ndishumira shoko raMwari, and I see a lot of people, they are coming Queen Box kwangu wachita Yoko nandisingakuzive ndakatanga kukuzivira kwa SIS MELLY. So I feel so honored na SIS MELLY. Mwari vavaitire zvakanaka, the team works behind Melly's diary. Be blessed everyone. Nemi munondi follower, nemi munouya kuma devotions. Mwari ngavasangane nezvishuwo zvemoyo yenyu, tikure pamwe, tizosangane kudenga nerimwe ramazuva, tichifara tichipembera. Amen and amen.